Edward Arnold Bosta Chinyuka ndakakuwanikidza nemudzimai wangu ndiri kunze kwomutengo uya kudare kwashiri matombo uzodavira nyaya iyi pasina kukundikana uyezve uya nemapakasi ako ose. Edward ndonyaya wakamhangare kana kuti pane zvawedzerwa kana kuti pane zvasara taura kuti nzwida rakateerera pamusoro ivedare ndakauya mudare machifu nematombo kuti ndizomhangara nyaya yangu iri pamaererano nemukoma wangu wakagara apa shure mokuvabatidza nemudzimai wangu mugomo munguva dzekuma7 manheru shure ngenyaya yaane nguva refu ndichinzwa kuti iri kuitika ndichitsvaka umbowo kuti ndiwane umbowo hwakazara ndichiwana umwe umbowo hwanga ndisina kuda kuti wakatitsekwe ndasvika pane umbowo hwandakawana kuti uyu ndo unoita kuti ndikwanise kunge ndichisvika pamberi pevatongi vakwanise kundibetserawo nyaya yangu. Nyaya iyi ndatove nenguva nayo inogona kusvika kumakore 2 ndichizama kuitsvaka asi ndakawana kuti handina pandingakwanisa kuitaura ndisina umbowo nayo wakati kwanei. Saka umbowo wakati kwanei ndakazowana. Ndakati ndiri pamba patinogara pakangosiyana tingangoti pane 120 meters 120 or 140 some panogara mukoma wangu apa nepandinogara inini. Saka pakanditorera nguva iyoyo kuti panhu pasingadi kana foni panongoda kutaura kuti ndakangomuva kana enda mutownship nzira yepanogara mukoma wa nepandinogara inini inongopfuura nepazvaita sepane mota kuti munhu anokwanisa kungotaura zvaataura inini ndisina kuzviwana. Mukoma ava ndakave neumbowo umwe hwandaifungidzira kuti ndo zvinogona kunge zviri zvaakuitika pari zvino strategy inogona kunge yave ndive yava kushandisa ndibva ndanyepera kuenda kumashops ndakatiza mukomana wanga ndinawo ndakati handiri kuenda neuko ndichitorawo foni yangu ndibva ndaenda pamberi ndibva ndanogara. Mukomana wanga anga vandimirira svika vakadhini vakaenda ndakakona ndakadzoka kumba ndichida kuona kuti zvandiri kutraya kuongorora ndizvo here zvikuita sei kuitika zvandava nenguva nazvo ndichitsvaka. Ndakadzoka ndakauya ndakasvika pamba pemunyina wangu ndopadhuze nepangu ini pandogara ndakaona muroora wangu aripo ipapo ndakaona ngoro yemukoma wangu ichipfuura ichidzika ndibva ndanyesa kuda kuti ndipuruvhe kuti shuwa ndiyo here nekuti yanga yapare kuchani ati ngoro iri kudzikapo iri kuendapo here ndiani vakati handiya baba anomsa ati awo ndati vari kuenda kupi hanzi vari kuenda kumvura ndati aorit ndakwidza kumba kwangu ndakwidza kumba kwangu ndasvika kuwana kune mwana ndawana kune mwana wangu wamusikana ndibva ndamubvunza kuti mai wako vari kupi vari kuenda kwasisi wavo kuseri kwegomo ndati aorit kune mwana rega ndiende kumashopu ndichida kuti mwana amai ake vakazouya asavataurire kuti ndatevera nekurodi ipi kwavaenda nako ndatora rodi yemumashopu ndasvika pamberi ndandakuona ndadzoka ndakwira mugomo ndakananga kurodi kwasisi wake. Saka ndakada kupuruvha kuti shuwa ari kwasisi wake here ndibva ndanogara mugomo riri padhuze pamba pasisi wacho kachikomo kadiki so ndibva ndaona shuwa kuti mudzimai wangu ari pamba pasisi wake pati paa pasina vanhu akagara zvenguva inogona kukwana kana kuma1 hour or 1 hour nekumira agara. Zuva rakasvika kunonyura zuva rasvika kunonyura ndisati ratonyura ndakati adye ndishure zvimakavi zvangu zvefosi zvekumunda ndakatosvura zvimakavi bhozi ndaimuona kuti mudzimai wangu panga agara akatota zvotorara chaizvaizvo zvoratidza kuti ari kuda kutomirira kana kuti sisi vake vatange vaita sevasvika bhozi ndomaona ndakaita ndatosvura zvimakavi zvangu bva ndapedza ndagara zuva parakanyura ndakabva ndadzika pakakomoka ndibva ndava nechemurodhi muzasi panogara maiguru vangu ava sisi mudzimai wangu pakaita nechepamhiri pekarikowa. Saka pamhiri pekarikowa ndipo nedzimba dzavo mhiri yekuno pane karodhi kanopfuura nepapo kachienda kune imwe misha iri kuzasi. Pacho panga ndakamira pane imwe rodhi inopota nerodhi inouya kwedu isusu kunova kwandiri kuti kwandakazobatira mukoma
saka kune imwe inopotera nechekuseri, saka ndakamira painjection yayo. Saka ndakamira painjection yayo nguva dzakasimuka mudzimai wangu akubva pamba pasisi wake. Mushure nge pauya ati vana tidiki funga ati naunge taziva kuti mama wari kupi. Mudzimai mbati akuenda kupi kumba. Ndaimuona bwena ndakamira mumadeni zvimanenerezvo pakavakira. Mudzimai wangu angofamba pamwe chidistance chinogona kubva panapa tisingambosvika kugetu. Ndo pakauya vamwe vaita vabvunza kuti vana ndovakabvunza kuti mama wari kupi. Zvakanzi no vasara vakagara wani kwamairai. Amairai ndamezvara wangu inini. Saka mudzimai wangu mbati ndakuenda kwadoka. Zvaitaura zvese ndaizinza. Pakati ndakuenda kwadoka anga amovha chidistance pamwe chinogona kukwana panapa nepaimba irapa. Ari mumhiri ndiri mumhiri. Saka nguva iyoyo nepanga ndakamira ndakabva ndanza kurira kwekalaika muti kuti padhuze panga ndiri. Ndangoti pamwe zvepanapa mudhuri apo. Ndibva ndaita kakukotama nepasi pemadene somba ndaona kuti munhu wandiri kususpecta ndiye wandasiya achienda kumvura, ndiye adzoka akamira akaita zvekutodai akatarisa nekuenda nemudzimai wangu kuya. Ndati no sarodi dzainosangana pamberi zvekuti dzinonosangana kudai pamberi pane umwe mugodhi. Ndibva ndaita kakufamba mchanitera mashure mba ndaona kuti uku anokasika kundoona chaga ndidzokere kwandaya nako kuye kukarodhi kekudimbura kasashande kacho kako. Mba ndapinda neikoko ndibva ndandobuda kumberi kwandakanobuda ndakabuda handira kunopinda murodhi. Ndakanogara kunze kwerodhi mumadene futi pamwe zvepanapa nepamudhuri uyu. Ndichiona kuti ndakagara murodhi vanokasika kundoona. Rodhi yavauya nayo kune ground kuseri. Ini pandakanomira ndakamira pamusoro pedombo ndichida kuti ndione kuti ichi kwanga kwatanga kutaka kudzima. Kwekudoka kweko pakudzima kuti hausanyatso kuona. Ndakaona kuti ndiri kunzwa kutaura kwacho kwaitika kuti ndinzwe mavoice aibuda ndanga singamanzi. Yaiye kuratidza kuti vanhu vakutaurira pasi. Ndaramba ndakamira ipapo ndati mire ndimboona kuti zvandiri kutaura ndizvo here izvi. Plus vana ava vari kutoratidza kuti vari kutaura. Vana ava ndatova ne8 or 9 months ndavasuspenda kutaura ichi vese. Ndichiti inini tsvakirudzo dzangu dzandagara ndichiita zvakakosha kuti madzimai murege kutaura naichi nemukoma ava ndimukoma wangu. Zvakakosha kuti murege kutaura navo. Ende chokwadi ndiripo handaivaona kutaura vese. Asi ndisipo ukanogoogle social media wanyatsoona kuti vanhu vari kutaura vese. Ndibva ndamira ndakadaro. Vati fambe vasvika nechemuground pane ruware. Sisi kuratidza kuti vakabva vasvika kumba kwavo. Vana vakabva vatanga kushedza vashedza mudzimai wangu. Inini nepanga ndakamira pendaizinza kuti mudzimai wangu ari kushedzwa kumashure. Vakabva vaita kaninga kumira. Wakati kaninga kumira ini brain dzangu dzakabva dzafunga kuti pamwe vafungira kuti sisi ari kuteera kumashure oro kuti vana vatumiwa kuti manye munovashedza ndauya. Nguva idzodzo mukoma wangu vakabva vakona kubva murodhi pane mudzimai wangu paya. Vachikuona nechekusaidi kuleft kwerodhi pane zvimaminzwa zviripo. Maminzwa mavakapinda imomo vakauya kuzomira padhuze panapa nepane trench yakacherewa nepanga ndiri. Nekuda kwenhenera hana kundoona. Ini hana kubvunduka ndaramba ndakamira. Nguva yakataka kumira mbichani mudzimai wangu akatanga kufamba achiuya futi kurodhi yekuenda kumba. Mukoma wakabva wabuda madeni muyamwe wakabva wadzoka mbva wapinda murodhi. Ndatanga kunzwa futi kuti kutaura kweke kwanga usingabude mavoice stereo ekuti ini ndimanzi. Nekudoka kwanga waita kakutakura kuda kudzima ndakambofunga kuda ndibatidze foni. Ndaona kuti foni nditira light. Ndati aiwa mukana ndo ndatowana uenda ane nguva ndichistruggle kuda ndibate mukoma but nenyaya yekuti distance plus vanhu vanoziva kuti uyu mukoma vanhu vekuside vakaona chero kuti vana tangu cherani vatongoziva kuti uyu mukoma wake plus takarorerana kuti vakaroora sisi wemadzimai vangu. Zvinozikwanda amainini saka social media yemuraini kuti vakasike kuona kuti chii chiri kuitika. Vamwe vaiona but vanhu havakudzi inyaya vanozopupura zvaitika saizvozvo izvo ataiona right. Ndibva vafamba
vanosvika panotanga kuda kutenuka kuti pakuda kunotarisa kumba. Ini ndio pandakatanga kunzwa manje. Ndakanzwa mukoma wangu achiti shanga tikone 2 minutes. Adzimai yangu akaramba kanyarara vachitaka kufamba. Mukoma wakabva adzokera kuti shanga tatikone 2 minutes. Kona 2 minutes pana. Kwavaiti kona 2 minutes panapa inini manje nepanga ndiri padombo. Ndakararama neka kuti kwanga kadzima. Nguva dzinoenda kuma 7. So ndakata nguva ndiri ipapo. Saka vadzokorera kuti mukoma vakabva vaenda mumashure mumadzimai angu kwanga vaita kunika mwedzi. So vaida kuita kakusverera rukuru madzimai angu mashure. So vanati vakavabata and havana but sign ndakanoona ndeuda kubata roko kuti munhu anzwisise zvandiri kuti zvandiri kutaura. Madzimai angu akaramba vachitaka kufamba. Mukoma wavo vakabva vakona. Vachikona vakakonera kusaidi kwandiri. Ndakati kuti nemwari manditire kudai. Nenguva yandatora yese ndichistruggle kutsvaka kudai. Panga ndiri padombo rere ranga risina kukura zvokuti ndinokwanisa kana kuwanda paseri paro. Ndikati apa ndakutoonekwa manje. Hapana zvandingaita pandikadeni karipo. Kanga kangoda kungoreba kudarika ichirapa ichi. Kadarika muchana. Ndataura kuti ndimuvhe kubva padombo ndiswedere pakadeni akana kugona kundiprotecta. Ndivana nohwanda ndikadeni kaikai. Musoro ndakavavigira kusaidi kune dombo kweko. Pane karodi kanditakingelaika ndifamba nembudzi nditite mugomo tete. Mugomo imomo. Ndibva makumbo angu nechekusaidi. Right. Mukoma wakaendera mberi nenyaya yavo shakona 2 minutes. Word shairoro ndavaishandisa kona 2 minutes. Right. Adzimai angu havana kumira vakataramba kachita kufamba. Ivo vanga vabuda kudhara. Right. Adzimai angu pamberi. Ava mukoma vabuda ndipo vakanoti vachidzokorera muwedhi ravo iroro kuti shakona 2 minutes. Adzimai angu ndipo vakapindura vakati ndabva kumba kudhara vana vangu vari vega. Saka ndakaona sokuti adzimai angu nekudoka kwanga nekadistance panga ndiri ndichiestimata gap ndakaona sokuti vakakona dzinogona kukwana 2 meters kubuda murodhi. Vamaonera ndakaita mukoma vane panga vari panga vatobuda paipai padistance pamwe inogona kukwana kuno nepaslaba patreasure. Vakabva vaona kuti mudzimai akona ka 2 minutes yavabvirira kutaura kuti shakona 2 minutes. Vakabva vaita kakumhanya zvezvokuratidza kuti munhu afara kuti munhu akaita se akona. Ndivati step vakabva vasvika nepanga ndiri. Panga ndiri paya havana kundiona. Vakauya kuzotsika zvakaita gumbo rangu iri. Gumbo ravo rakauya kuzotsika seapa paso. Ndakangoti mwari kama kunditadzira. Koma muponesa nekwandiri. Indikutarisira kuda kuona zvakadarika apa ndiwane umbo. Ndati ame ndimboona kuti vanondione. Ndandoona kuti ayo ndipo vari kuda kutomira pandiri ipapo. Right. Ndasumuka manje. Ndatoona kuti ndopandiri vatove kuseri kwakadeni. Vakutotena kuda kuti vatarisa. Ndasumuka. Pandakasumuka ndachitaka kugwesherana navo dai. Handina kuda kuti ndirwisane navo. Ndakashandisa wedhi mukoma. Ndakaziva kuti vanditadzira apa. Vanoti havataure nemudzimai wangu. Apa vari kutaura wese. Apa vari kuti kona 2 minutes vabvirira shasha yavo. Ndati no. Inini regai ndirege kutaura navo. Pakutaura munogona kuita zvimwe zvinhu. Pacho paitikira zvinhu izvozvo ndopakavakira mudhara wangu nechepagomo. So mudhara havana kukwanisa kuuya kuti vadzike kuti vauye kuzoti chichiri kuitika. Ndichimuvha neleft side ravo mukoma vakabva vandibata maoko dai so. Ndichida kuti ndimuvhe inini aim yangu yaida kumhanya kune mudzimai wangu. Ndichiti anonditiza akamhanya akaenda. Zvinhu zvakashaya umbowo. Ndichida kuti ndimuvhe mukoma vakabva vandibata maoko. Ndati ko naye mukoma munondibatireko chi maoko angu. Vachibva vati sorry. Ko sorry amunditi sorry. Ndei koma nditadzire chi. Inoda kuenda kwandoda kuti kwandoda kuenda. Anza sorry. Ndati mukoma. Ina ndazo ndatadzira ndisiwe ndiende kwandoda kuti kwandoda kuenda. Ndakanga ndakadona roko iri kuborana nasi tichita katozvimba ipapo. Ndati muri kundikwadza roko. Ini ndiri kumbira kuti mundisiye ndiende kwandoda kuti kwandoda kuenda. Anza kuda unorova munhu. Kundoda unorovani kone mukoma. Indoda kuenda kune munhu wandoda kuendera. Kundoda unorovani. Varamba vakandibata maoko vachiti sorry. Vaita kanenge kakundisiya. Pavakaita kanenge kakundisiya. Pakati kachimutero ndidzokere murodhi.
ndakabva ndadzokera ndichinosvika murodhi adzimai vangu vatonga vatori murodhi ndasvika ndida kuti ndinobata adzimai vangu vakabva vandibata futi hanzi ndati sori wani ndati aiwa imudhara amandunzire kudaro naye adzimai handonyaya here yandakabvirira kutaura kudhara yandakasvika kususpend kuti mimi musataure mese apa maamuchitaura ava vachiti sha ngatikone 2 minutes haisiriyo nyaya iri kunetsa kumba kwedu iri kushaisa rugare kumba iyo inyaya yamukoma ndichiti musataure mese apa vari kuti sha tikone 2 minutes adzimai vangu vakaramba vakanyarara ndakasvika pakuda kutanga ndoda kuvarova mbama semudzimai wangu advise pamwe ndaigona ndakatopara mhosva hombe musi iyoyo mukoma wangu ava vakarwisa nepavanogona napo vachiramba vachindibata vachiti sori wedhi ravo raingori sori harina kuchinja kubva pana sori ndati no pandiri panapa kuti ndidzokere poti panokwanisa kunge pachinzwa maigura pakangoita kunge panapa pane mota parefa kuti ndiende other side rokudzokera kuseri kunova kunogara ndo maiguru wangu usisi wawa ndakatanga kudhonza mudzimai wangu ndichimudhonzera kusaidi kwekwe ava mukoma vachindibata saka ndakaziva kuti kundibata kwavari kundiita ndiko kuti musaende kusaidi uku nokuti ndiko kuna sisi vavo adzimai vangu vanova ndo mudzimai wavo vakasiyana navo mazuva apfuura ivaya right ini ndakataiwa ndokwandoda kuenda maiguru wangu ndo munhu wandakambotaura kuti maiguru kumba ukuri kuitika zvakadai kuti maiguru vakareruka kutaura vasiri watezva nyaya dzekuti akukwanisa kutanga mhanya dzekuna atezva asi ndoda nako dzekuna maiguru ndikati ndova ndoda kuti vanzwa ndibva ndaenda nechekusaidi ikoko ndo ndatanga kushedza mainomsa vakabva vanzwa zveshuwa maiguru aya vabva vauya panguva iyoyo vachibva vasvika ati maiguru zvandagara ndichitaura zvezve kuti mukoma vanodai svika ndazoita pfungwa dzekuti ndisuspend kuti vanhu havasataure vese right zvaitika ndezvekuti ndauya uko kurodhi uko kwandisingadi kuti ndidzokorodze nyaya yacho ndaona mukoma vauya padhuze neni vakamira padhuze neni asi havana kundoona kuti pavakamira ndo padhuze pandiri vakazofamba ukaya vakasangana nadzimai yangu vapfuura pachitsima ndakamhanya ndakatendera nekusero ndakavanzwa kutaura muground ndaasinganyatsokunzwa kuti vari kutaura kuti kudii pamazotanga kushedza uro vana vanga vachishedza mukoma vabva vapinda musango pavazomira ndopanga ndiri pavangotaka nguva pakati mirei mudzimai wangu paona kuti aiwa no hakuna munhu ora ndisikuziva zvanga anyatsomirira achidzoka murodhi mukoma vabva vadzoka murodhi vabva vatanga kufamba futi nadzimai yangu but ndachinzwa kuti vanhu ava vari kuita sei vari kutaura but zvanga vachitaura ndasinganzori vari kutaura kuti kudii kusvika vasvika saidi kwakatenukira kumba uko kwakatenukira kumba uko ndikwandatanga kunzwa maiguru amene kuti mukoma ava ndiri kuvanyeperera kuti mambosvika kurodhi uko mukoma ava vakati hongu ndati mukoma amene ndiri kunyeperera kuti mambopinda pamaminzo apa hanzi hongu ndati amene pamaminzo apa mama muchida kuita sei pamapinda pamaminzo apa hanzi ndada umama ndati kana mamuda umama amene ndiri kunyeperera pamaother side kuno kumama muchiti sha hanzi hongu ndati alright amene ndiri kunyeperera kuti mauya kuzosvika kuda kunditsika wakati shuwa ndandada kutsika ndati amene ndiri kunyeperera kuti mazenge muchindibata kusvika ndichida kuti ndiende kune mudzimai wangu hanzi ndanada wangoda kumurova ndisanda nchiti ndandichikubata ndati right mukoma ndada kubvunze mubvunzo 1 chetete ini ndakati imimi naadzimai wangu hamutauri mese apa mamuchitaura mese 2 nguva dziri kuti 7 o'clock dzamanheru handizvo mukutaura nawe ndakati musataure mese ende mushandisa mawedhi ekuti sha handisi kuziva kuti mamuzamaura kuti kudii ende iye ambokuudzai mukoma kuti mudzimai wangu auya kuno ndiani hanzi sori ati aiwa sori yenyu ndiyandida kunzisa kuti inini pamusoro wenyaya wenyu sori yamukundiitira ndiyei mubvunzo yandakubvunzei ndeichi hanzi shamwari nyaya yanga iripo apa ndeyekuti ndanga ndichida kuti nditaure nadzimai yako ndosaka ndati sha ndada kuti ndibvunze kuti sha zviri kunzi tiri kudanana iwewe neni tiri kuita sei tiri kudanana ndakati nani akuti sha tiri kudanana alright imi muri mukoma wangu kana mama zinza kuti zviri kunzi sha tiri kudanana handizvo pamba pedu pakangoita 120 or 140 meters handizvo tagara imimi neni takati anzwa chini ngaabvunze mukoma wangu chaiche murume agere apa takafanana mutupa ayo kuti buda ndibude tese tunaira mhofu tobva taita maneighbor
saka kutoti ndakabuda ndakanzi ndiri kutauni ndiye mukoma wandotofonera kuti ndichekere mombe dzangu chichaitika kumba ndondotofonera iye aitondifonera kuti zvadii kunditarisiro chakadai kutondifonera nditarisiro chakadai so kutoita medzi kuti awani kuenda padeni pangu ndo kunotoenda medzi acho saka ndakabva ndati ano mukoma ini ndoda kuti munditsanangurirewo kuti mamuchiti sha muda kubvunza kuti sha tiri kunzi tiri kudanana 7 o'clock dzamanero mugomo nyaya ndinoiramba avo mudzimai uyu mufana wangu kutaura kwaita kuyera kumwe chete nendobva ndaroora sisi yemukadzi wake iye kuti azoroora mukadzi wake aitoo kukumba kwangu inini taura achitoti mudzimai chakaita kwa then pandikapesera naadzimai apa adzimai vangu sisi mukadzi wake vadzokerawo musi wacho waari kutaura iyoyo ina nauzivo kuti adzimai vake vaenda kana pavakaenda ndindaenda kumvura vanati anodaona kunyengetedza adzimai vangu tese taure navo zvizvoni zvakamira sei pandaenda kuye pandikaenda kuye nguva yaari kutaura pandikaenda kuye ndakasvika ndakanzwa vana vachitaa kuti amai havachi havapo amai havapo saka pandaita chandoendera pasedzo pane vanhu sinei ndobva ndapinda murodi ndobva ndatanga kufamba ndichifamba ina ndakuziva kuti muramu wangu wamairina vakubvokupi kwekwe vakuenda uku ndikutofambo rodzi ndasangana namaini navo ndobva ndatanga kufamba ivo vari pamberi indiro mashure ndichitaura navo kwandi amaini nangu hapara namaini nangu ndichitoparaaona sisi wacho ndasvika pamberi inini ndobva ndati no maine nini ndakuda kumboti nditese ndada kusvura rwodzi wangu wefosi pane nyaya yandichada kuti ndizotaura nemi pane makuru akutaurika pane nyaya ndichakubvunzai wati wadati bamburu hadzazama past 5 kana kuti 6 past 5 uchioneka kwakusanga wezvaranga kutoenda kuma past 5 to 6 ndoti wadati bamburu inapa ndakumhanya ndaunobikira chi ndaunobikira vanhu ini handinombokona kumboenda kurefu rozirodzi wandairoya waingova fosi uda kuti ndinoruka fosi ndakangokona otherwise pana pane pamura ndotanga kuike saka ini ndichasina kuziva ndechekuti bamini vangu vanga vakaudzawo mukadzi wavo hameno zvavainge vachiudziwa nevamwe vanhu makuwa kana kuti vaitokuwirirana namainini vangu kuti ndo zvakamira sei hanauzivo ina hana kubvira ndiudza kuti bamukoma ndisataura nechi namainini venyu indangotimunin'ina wechi womudzimai wangu ndotaura naye tinoda kuti tifamba tese pamakanosvi makona maanoshura kuti mainini makavasiya kuti mainini vaitofamba vanga vapana pane pakona vachitoenda kumba vari murodi vati haurati bamukuru apa ndakumhanya kunobikira vanhu uyu manje ndopaakati kopa mairamba kuti hamutaure mese ndakubatai amudzashonake ndovati kweye ndada kuti nditoshura rodzi ndobva amhanya akuenda kwemukadzi ndafunga kuti pamwe pane zvada kutaura ndone akutanga kurovachi mukadzi ndobva ndikaenda ndikadaiwa konayo shama ungarovere mukadzi kuti angachitaurire neni bamukuru achiiteka aura kutora kurova mukadzi shuwa ndamubata ipapo mubata ndakamubata ndichiitira kuti ko mhosva yaangati angarovere mukadzi ini ndiri bamukuru wake ndiri mukomo wake ndaachitaura nayo handina kuvabata kana kuti nditi ndakaendesa ruoko kwavari handina kada kuendesa ruoko nepanga vari pavakataura bamukuru ndakumhanya kunobika riri panga patori parefu handina kada kuti ndakasaruoko pavari apa makaenda kubvura tanza kuti makaenda kubvura nenguva ndizvo ndipo madzoka here ndikuzodzokera kana kuti makasiya mombe nengoro zviripo muchinoshura kuti aiwa ndakaenda kumvura ndobva ndadzoka kumba nemondo ndakurura mombe dzangu ndobva ndasendesa mudara ndobva ndati arige ndironachi adzimai vai vangatatadza kuti timirira navo ndopandikaenda ukoko pandikasvika adzimai vasika imi pamukasvika kumba kwaadzimai venyu muramonya hamuna muona aripo aya ndasati ndasvika ini kumba
ndatoenda kumba kwacho akazobudza kuti hakuna munhu ndiani right vana pavainzi vana pavaitaura vana vachiti pakataura vana vachiti amai avapo vari kwagogo kwambuya le topatikati saka hakuna vanhu vanditanga kuti kutofamba zvavo vanhu vaitaura naamai nini vavo handiti ava vaitaura naamai nini vavo vana vachiti adzimai venyu imi mavapo kumba vaenda kupi vaenda kwagogo vaenda kwagogo okay imi ndomaita sei ini ndovatati no sezvo hakuna adzimai regai nditene ndiende kumba wakazonga uri pai makazotena sei mabva mine chinangwa chikumunyengetedza mudzimai handitoshona yamataura ndizvozvo kuti ndakabva kumba sinzi ndandarapana nemukadzi ndandakuda kuti tinonyengetedzana naye kuti mudzokerana handii zvino hanzi vaenda kwagogo ndokwakareruka kakuti kana ndasvika amezva ko makazodzokera sei panokuti vanhu vacho vandaida mudzimai angasipo pamba maituma kavana ndakatadzimai munyengetedzana ipapa vanhu nakuti ndifunge zvokuti nditume ndakabva bhozi yacho mhanyira kuenda kumba kuna adzimai bcause ava vanga vakaenda kumba ndakatora vanhu vakati no pangaenda kuti ndikada kuzongomira kuti nditume vana zvisasiyadi nguva inorebesa uko adzimai vari kuva vanozoti ko manga muchiri kupi asi ndakubvunza kuti ngatiti imi midai makasvika makaona mudzimai wenyu funga kwenyu maita kunyengetedzana naye kwenguva yakadii taitaura mutauriro wataita ipapa tingazivo kuti kwenguva yakadii muda ngondipawo fungidziro semaifamba muta munonyengetedza nemudzimai wamakashupana naye adii kuti masvika ikoko maitasira kuti munoda kutaura maawa mangani kana kuti tasingasvike kuawa maimusingasvike awa maybe 15 minutes ndichibvunzawo kuti pane zvimwe here zvingade kuti ungochibhadharwa iwewe kuti kana pane kamutadzira iwe mudzimai mamusingasvike awa kana kuti yaigona kusvika awa taimatsanamuramba mungazokona kuti nasura kuti dzaanza ava kumasikisi saka pamaizoenda kuzvinonyengetedzana nemudzimai mozobva ikoko kuti mapedza kunyengetedzana nemudzimai wenyu pamwe moperekedzana mawirirano maizofunga zvokunosvura rodzi kuma7 uchioneka aiwa rodzi manje panga ndakusvura rodzi apa ndiri ndakatoti ndo adzimai kumba ukandibvunza kuti ko indava mamuchikupi ndozati anoda imbosvura rodzi kuti ndiruke ndiruka wadachiruka fo right amai timbonza mukadzi tiudze ndimi mune bhendi rese ndimi wenzeri vanhu vese vava vimapato vagara titsanangurire tinyatsotitaurira chokwadi pamusoro yodai ndofunga matsanangudziro aita baba pakutanga ndo maitikira zvikaitawo baba vapi awa pamberi vari pamberi kwenyaya ndiye murume wenyu ko avo ndiani ndibangu murume anga ari murume wasisi wangu baba mukuru vaimbora ari murume wasisi wangu asapa wakasiyana vakasiyana raindimi mama ichinyatsopinda munyaya yacho mushe kunyatsotiparurira kubva mubve kumba muzoenda kwasisi wenyu muzodii handiti tifambe nenyaya yacho munyatsotsanangura kusvika nezvakatsanangura mumoi pamusoro yodai ini ndakabva kumba kwandinogara kwandikaroorwa ndichienda kunogara sisi wangu ndakasiya ndaoneka chiwana changu chita ndakumboenda kwasisi kunowapa nyimba dzavo dzavakahora nemari saka ndaenda ikoko ndakasvika ndepanoasipo ndobva ndasvika madhoo vakakiya ndakati nyimba idzi ndingazisiye kupi saka ndaida kuaudza mari yacho yanga ndapirwa kuchikwere chkwavo kuti ndanzisosososo ndobva ndashingirira kugara ndofunga ndakasvika ndobva ndarara padirection yavo nguva vanhu pakwabva pasvika chiwana chavo chaibva kutamba bhora tasisi vangu ivavo ndobva ndati ko mama ari kupi zvakanzi mama asara kumashure ndofunga ari kumvura kuna nyaudza ndobva ndaramba ndiripo ndati akandirasira vana ava vazive kuti mari iyi iri kufamba sei saka kwakabva kwazosvika mumwe mukadzi akauya next door wavo aitsvaga hanga dzake hanga dzepamba pasisi vangu nedzekoko pacho dzinofambidzana saka ndakabva ndagara naye kwakabva kwasviba ndichiri pasi vangu payo ndobva ndatuma kamwana kavo futi ndikati iwo manyanombotarisa mamaoko tichi avapo kuzasi kwagogo ako heroko mwana uye ndobva aenda kekutanga ndobva vashaya ndobva ndasimbirira kugara futi ndina mbuya wavo tingokurukurawo saka nguva futi ndobva ndatuma kamwe kacho kakomana kakuru kuti manyonotarisa futi ndopakazodzoka chiti mama varipo ndaona vari pagogo embomirai vandasiya vanosvika manje saka ndamira futi havana kuuya ndobva ndatoti ndakuenda meve yanga ndinao ndobva ndakuenda futi kwadoka
ndikati kana ine ndakuenda ndakumhanyira vana vangu. Saka ndakabva ndatanga kufamba ndichidzoka kumba kwandogara. Ndiri mukufamba kudaro ndakaona bangu rangu pane panosangana chirodhi vachibudikirana kwanga rodhi handaiziva kuti vari kubva kuti ini ndobva ndarumba ndichienda vachichera mashure ndiri pamberi tichifamba kudaro ndofunga takabva tazosvika muchimwe chigiraundi so bangu rangu ndobva vazokona vakona kudaro ndikaramba ndichifamba tazosvika futi kumberi bangu rangu vakati sha mira ipapo handina kudayira ndobva vazodzokeredza futi kudaro pandikavadayira ndovanati imi muri kudei kwadoka ndabva kumba kwakare saka kwakakona nako handizoti vaida kusurorodzi here kunoti vaida kuita sei ndoko wakasvika kona kune murume wangu ikoko ndakazonzwa noezi ndichingoti ifambe muchani hanzi ndakubatai murume wangu akuzondidedza chiti amaiprofyu dzoka uya kuno saka ndikatanga kudzoka murume wangu ndofunga kuti pamwe ndiri kutizi here iye ndobva nditeerawo futi kupi kwanga ndiri koko ndobva asvika achindibata roko tichidzokera paipa ndadedzerwa nzi shasha pacho papo ndobva asvika achindiro ipapo ndobva ndati komundroerei zvakanzi ko mazvese unozvita utaure nabangu rako ingawa ndikati musataure mese but apa mutaura mese wani ndikati ako ndataura mashoko akaipa here zvakanzi handinoti wataura zvakaipa asi ndiri kuti mesi dzenyu dzese dzanga muchiita ndakuonai ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Imimi amai musade kuti zvenga kana kuda kuti wanda imimi tinyatsobudai kuti chinangwa chakakupai kuenda kuchiri kuti kutsanangura kuti vamanga mainga akanonoka kumasiya ava bangu wenyu vari kuti wandaita munonyengetedza ndakanzwa kuti hakuna imi ndibva manosaka anoona saka ndopati kuti minyanyatsoibudai chokwadi nokuti hamungahandisi kuziva kuti bangu vaida kuiteya avakasangana nekuigauro handiti imi mushure munge vaiti shasha pavaiti shasha vaiti kudi imi ndimunyatsobuda kuti vaiti muda kuti muite sei zvakazokona hazvo zvemusiiwoyo kuti imimi munhengirini asi budai pachena. Handizivewo ipapo kuti pavaindidedza kuti vaida kuita sei asi inini chinangwa chandikasimukira pamba kana ndichioneka kuti wana tangu ndakati ndinokanda nyemba nemari asi imimi na baba vamufambidzana tati baba mkura pamulamba kuvisa kurugwa here aiwa ndini tidzana tinozivana asi handinobvira ndikavakurira bhurugu amai musanzvengene aina kunzi mhosva danga iri mhosva wambangadanga kurichiteyo pfumba yechene wakurava ndakavabvisa bhuruga kangani soso ndopamberi pamambo mukuda pachena aiwa izvozvo handinobvira ndakadanga saka oraiti mimi tiudze kuti makatanga ari inofambidzana nabangu mane gore here kana mane mwedzi iri mungani kana riri gore kana riri mwedzi mutatu zvekutaura tese tani nguva tichitaura tese amai hati kutaura newe panapa tikutaura tese pana kutaura nemimi handiti pane kutaura zverudo zvekudanana imimi nemi usati kubvunza kuti baba mukura makatanga ari kudanana navo handidanane navo dzamaita nashasha inguvai inini zvangu ndasina time asi kwanga kwasviba kwasviba kuti kana kwasviba togona kuti dzimwa 8 dzimwa 7 dzikuchii handiti muchitana shasha ma6 7 ikoko kuma 7 ikoko muchitana shasha vanhu vasingafambidzana ndizvo amai hazvibetsere kuti achitsotsi mangwana munozodzorora futi uye kuti sikusaichende kumba kwenyu vaenda kumba kwenyu nababa mukuru vanobva kugumba muti ari kuti shasha nokuti kuchengetwa nomunhu ndozvokuti uyu murume haana kuda kurwisa chirege ndende kwamambo tunoyananiswa kwamambo handiti saka shasha yanga iri chinangwa chipi mimi titsanangurire tofamba tese bijana kusvika taenda handizivo ivo noti ndovakaita sha ndizoti shaya wenga richinangwa chipi vaingoti shasha pasina mamwe masa aikuda atanzwa vakataura kuti shasha ndimiriro ipapo shasha atikoni yatanzwa inyemo kutamudza musiti zvekiri izvozvo chaizvo ndizvo saka tikubvunza kuti ava varumenyu vanga vachiti mukoma aiti shasha atikoni 2 minutes shasha atikoni 2 minutes ma7
vari kunyepa here kuti vakanzwa kuti kona kumaseve hapana muchanyara apa amai uyo murume wamepinda naye mubhedroom kana kuti mukoma wenyu vakanyare vanhu sedara varigere muno apa ndo pamefana kupupura chokwadi pamberi pedare kana ari kuregerwa murume wenyu wokuregerera kana zvikanzi ndituwo kuroko masikati handiti imuri 2 murume nemukadzi vasiri vakaroora muri kuitana shasha atikone shasha akone zvinorevei kana tikabvunza madzimai penyu imimi maipindurai toda kufamba timbonzwa kune vari kumashure kwenyu pedze nemi vanhu vanofunga kuti shava vari kuita navanodanana vanofunga sei vafunga kudaro nekuitana shasha imi shava makatanga kumunzwa baba ndipo vakandiitira shasha ivavo nazosangara maini zvino kana vanhu vazifunga kuti medanana tati kumatukiro kaari masikati shasha iri kuitika pai tikone vanhu vanowirira koiya 7 vaneti kudii vakakuone kana vakakunzwai 7 pasvika kwaticha vana vakuda kubikiwa kumushaura vaneti antiweuta urombo handikuita urombo saka unenge usingahuite 7 o'clock amai vavo kotokoto manje kunangala pasika zvabuda manje zvabhondo amai imbotsanangura tinzwe mazera muneta imimi vane yero anonzwa ira pamusoreda inini nyaya iyi ndangoti ndichikopamba ndimisisi ndimisisi vacho amai musati damurire kuno kwese kwatiri kunoona vavagere kwa hapana zvavaneziva katosangana munodari mukati inini nyaya wei hapana zvotoziva tsanangure maziviro amunoita baba munini vakambosvika kwandiri vachiditi zvinoti zvinoti kusvika vazosvika zuva iroro handitika nomukada kudamura pasvika baba munini ava ipapa mativhara pamwe ye ndiyakusundisei munina wenyu pamusoreda inini ndikati nyaya iyi ndakabva ndichibva kwandikabva ndakanzwa noizi vari mugiraundi bamunini wangu vakabva vadaidza mwana vachiti udza mama wayo ndakabva ndaenda ndisvika ipapo ndasvika ndakaona chita noizi chituko chichaitika ndasvika ndaona bamunini wangu vachirova munin'ina wangu ndibva ndatanga kuvabata vataura vachiti ini ndazofamba sosese nhoroondo yavataura pandafamba kudaro havazobuda nerodhi rekuku vachibuda nerekuti vasangana paground apo vatanga kufamba vese asi vasvika apo zvandakwanisa kunzwa ndezvokuti vati shaa chimbomira ipapo 2 minutes ndibva kuona vachienda kwangu vachienda ndo nyaya vakandudza kumashure kwacho bamunini wangu vakambondudza vachiti mai guru inini ndikuudzwa kuti bankuru mukoma wangu nemukadzi wangu vanodanana ndozvetanga zvataura mai amutanga kuvhara ndotanga matsanangura mavavo kuti kumashure kwamunini vakambouya neshoko iro kuti amai guru vanhu vanenge varifambidzana ndozvineto muchienda kumberi namutanga kumutsoka saka mazonada kubvunzeka baba munini vakuudzai kudaro kuti makazoitawo sei ndakwanisa kubvunza munin'ina wangu akati kwete akati kwete asi mimi manje nemanzwiro enyu kana nemanzwiro enyu akazoitika shasha yakazoitika muti kudini inini ndakati ndichibvunza murume wangu kuti kwewazoti shase akati chandaitira shanje kuti munin'ina wangu ari kudanana nemukadzi wemunin'ina wangu saka ndopa ndachiti sha maendoda kubvunza kuti ko murume wako arifamba achita kuti inini ndikuhura newewe sei churudzi ndoshaya akakwanisa kundipindura ndikabvunza kuti maudzwa nani zvandakaudzwa kumusha ime ndati pamakabvunza munin'ina wenyu mushure munge maudzwa nabantu akanaka handiti ndibvo ndati imimi pamakazobata izvi kuti shuwa shasha yanga ichiitika imimi nhasi muri kuti kudini ndopa ndaida nditaure zvavakataura zvacho ndakabvunza munin'ina wangu mudaire kuno kuti muri kuti kudii nhasi neshasha yaitika munin'ina wenyu kunyange airamba asi nhasi muri kutiwo kudini madziri amakaita kana nemaonero amakaita kana mafungiro amunoita
pamusoro penyaya yacho makamboinzwa muninginakana asi nhasi yazobuda shasha murume nyari kwachita shasha namaini muri kuti kudini ini papa ndakakwanisa kuona mhendo bosi nyakwana kumubvunza yani ngachimbotikati zvinotoda izvindiro dzedu kapete dzevaotikanatikabvudza munogona kuti ini ndifunga kuti vaiwirirana kana kuti kwete ndozvatinongoda chete pamwe zvikutodewo vaviri ndakakwanisa kudzipindura nyaya dzavo bosi kana ukamubvunza yachindirambira nazvo ndakakwanisa kutonditi amai zvinhu zvidira pachena hanza kuti waidikiso imimi pfungwa dzenyu ndodzokubvunza kwavari tichasvika asi mudzachivabvunza imi tasi atakubvunza saka tichakubvunza imimi kuti mungotipindurawo chete mubvunzo wacho nokuti handiti vakazosvika vari vatatu kwamuri ndibva vakurondedzerai ava varipo handii ava vane mubvunzo yavakatanga kubvunza ava vachipindura ava ndizvo mamapo kai manga mapo uyo achibvunziwa achiti sori achibvunziwa adii saka ndopati kubvunza kuti imimi mukazvibatanidza hatina kuti ndizvo zvamunenge mabatanidza mukatiudza hatina kuti ndizvo kana kuti hazvisi ndozvatangopira chete kuti imi mukazvibatanidza mukuti kudii ataurisazve bosi kuti ndikwanise nditi vanodanane iye achiramba ine nezvandikaudzwa zvishona ini papa ndakakwanisa amai hazvikuzi taure vandanani zvakanzi imi pamukasvika kumba kwenyu handizvo ava vachizoya kumba kwenyu imi mupfungwa dzenyu uyu muningira wenyu makamubvunze kuti wangwachibva ndakamubvunza uyu muramwe wenyu makamubvunze kuti mawanibva kuti ndakamubvunza ko uyu murume wenyu makamubvunza mawanibva kuti ndakamubvunza ndozvamuri kubvunzwa nevamani papfungwa dzenyu imi vanhu ava sei vasangana pano ende manzwa uya achitanga aiuya kwamuri uzokunyengetedza iyi asi akazinzwa kuti hamupo ndibva adzokera pano uriwo futi akasvika mumba penyimi waimirira wacho ndikuona kuti hanuno ndibva abva futi ndibva vanoenda akashasha inini izvozvo murume uyu anotaura neni izvozvo ndakasvika ini ndichivabvunza ava kuti ko chii chaitika baba vangu ndopakataura kuti vanhu ava ndavabata vanga vachifamba so vakazogona ndopandikazobvunza murume uyu kuti kweiwewe wanga wachitsvagei uyezve ava wazovabvunza wanga wachivamisa wachivamisirei zvikanzi ndavamisira kuti ndoda kuvaudza kuti ndiri kunzi iwo neni tinodanana ndikati ko wazovabvunzire chii iko murodhi mugomo wadiwa ino novabvunzira mumba kwavo ndozvandikabvunza ipapo ungadava makabvunza amai kuti chakwenu musangane pano chii vese muri atatu panguva iyoyo hapana akadaira ndakabvunza mubvunzo iwoyo nokuti ava bamini vari kuti inini ndaive ndakaudza kuti avanodanana saka ndachitresa kuti ndizvibate saka ndazvibata nhasi uye akutora kuti inini ndandaizokupiwe mari yenyu nenyemba dzimwe ava kuti ndizobvunza kuti maibva kupi uyu muni wenyu ada kuya kuzopa mari ini ndokuonei musiku akati vanonoka amen uyu uyaida kuzonyengetedza izvo ndopanisiri kuziva aiwa akatotaura zvaataura nemuromo wake uyo ati aiuya kuzondida kuti anyengetedzei kuti mudzokerera ndibva anza kuti hamupo netivana taitaura kuti havapa havapa ndibva adzokera vanhu vanosangana ndopati achiti mungabatanidza zvinhu zvese izvozvo munogona kungobuda neanza iri right kana iri wrong kozi watanga rini kumuzana murambo pamusoro ishe murambo wangu ini handifambidzane naye because dai ndaida kufambidzana naye andiri ndingadaenda kufambidzana naye asati atorwa nemunin'ina wangu because munin'ina wangu kuti amutore akatomutora through kumba kwangu achigara kumba kwangu ndichitoita naye basa muramu wangu uyu then panyaya iyi paikataurika handiri inini semuono wandikaita mupana wangu handiri pataifamba handiri tichifamba tichitamba because nditsika ntsika wangu mupana best yangu chari chari pane madhiri ataiita iye achita madhiri ake inini pandikatora mukadzi inini pandikatora mukadzi wangu mumwe wechi2 handiri mupana wangu pane amainini vangu inini vakauya vanga vaicheka kuzwa kumba uyu mupana wangu akatanga kudana naamainini vayo adzimai vasati vauya adzimai ndobva mupana wangu anga kuya kumba achirara kumba erara emuka mangwana kuseri ozoenda kumapasti 33 akuenda kumasaka saka sisi vemukadzi wangu iye wandinaye zvichikumba ari ndobva anzwa kuti ano madzimai zvaari kutaura kuti
vanin'ina vemukadzi uya riri ndovakuparadza dzimba dzedu mudzimai wangu ndovatanga abhara vanin'ina vake kuti unovanin'ina imi handichada kuona ikuno bho zvamuri kuita isede kuti muke muchiita zveibirabira iro zvikuita live murume uyu achiyozorana panapa pari kutaura kuti hanzi 100 meters apa tosvika 100 meters less than 75 meters uya rabva udzwa namaiguru vake vamunini handisi kurambidza kuti musadanani but mashoko ari kutaurwa maraini nemadzimai enyu haana kuita se haana kunaka dai zvazvimwe imimi chene unodana nemadzimai nevasikana ava kuti kumba kwavo kwete kurobhozi mungandiparadzire imba yangu mupana wangu akataura kuti kana musingade kundiuye panapa ini handichaita se handichauya handimurubava vadamai nini vaenda mukomana uyu mupana wangu uyu akabva aenda kumba pana mainini kuye ndovanosvika kuye ndobva anotanga kutaura mashoko aitaura kuti no vadzimai vasikana imimi chiri kukonzera kuti iba mukuru wenyu ndovakakudza adzimai kuti musawe kuru chiri kukonzera ndechekuti ari kudana nemupana wangu nemukadzi wangu aine musori saka ndakaona kuti iyi nyaya yekuti chichi ini ndanzwa kuti ava mukoma baba mukuru kana kuti atezha shaya vaiita kumuroora wavo ndei na7 o'clock dzousiku kumuroora kumuroora atezha zvaright mubvunzo wapindura wabvunza babavo vari kuti kumuroora vabvunza vachiri kumukoma wemunin'ina uyu handiti wato ko inini amainini munin'ina wemukadzi wangu handiti ndingatadza here kutaura bos iye uyu munin'ina wangu inini anotombotaura naamaiguru vake akona kuda kuramba ngopindura mubvunzo straight kwanzi inini semukomana wemunin'ina handiti ndizvo shasha yamaitana kuma7 o'clock ava vari amainini nekuti zvavari amainini kuti mukadzi womunin'ina imimi mutotambira parefu ndizvo kuchivanhu chedu muroora nokuti imimi mukafa ava vanotambaira negate so yemvura ndizvo saka ndopabvunza baba kune rimwe saiti kana adzimai vangu vafa kana adzimai vangu havasi ndiwe here kusaya pavana kuna rimwe saiti tichaenda moupindura ipapo tienda kune rimwe saiti muroora zvanzi zvamishasha yamaitana nemuroora ndei andobvandishasha ndakati sha pane zvandishatira kuita kukubvunza kwete zvokuti anzi ndingateti shasha yokuti pane zvadaiti handina kumbotiita pamusoro iishe ndinoda kubvunza kuti 7 o'clock iyo zvinezvi 7 o'clock andi kunenge kwasviba saka tiri kutaura kuti 7 o'clock aiona vanhu vaitaura kuti hanzi ndakaona vachibva kumba kwasisi vacho 7 o'clock aiwa ndinoda kubvunza kuti nguva yari kutaura kutaura bhozi pataurika nyaya idzi isheka nditi akazina Babira, ndana sisi vangu, ndinakavasiya. Ndina hanzvadzi yangu ine yero iyi. Ndine 4 years yarambwa na uya anonzi Bosta, sorry, ndisana wangu. Zvinoda takabvunza hanzvadzi yangu inonzi Amenoms. Kubva pa 4 years, bana musangosvika mbapa kwere, ndozoendera mberi. 4 years. Angu ya mune yero. Mune yero, ndowandibvunza hanzvadzi yangu uye. Havana musumwe chete wavawe. Taurisai vazhinji vavo. Havana kana musumwe chete wavawe. Kose uchitaura kuti murume wangu iwo pa 4 years unondorwadzisa hanzvadzi wasinzwa. Sei usiri murume wangu nhasi pa 4 years. Pamusoro yedani. Ndifunga ndichitaura. Pa 4 years papo wagara naye 4 years pamwe wakagara naye kumba kwake 15 years kana kuti 20 years. Hauna kana sendi rakapiwa, kana chinhu kana kamudziyo warambiwa, kana katsonoka wakapiwa. Nhasi kutaura kuti udana naye. Asi muri kumboona naye kwamuri kuonana naye. Right, zvapera izvo. Ndanzwa uyo anonzi Bosta anga ari mukwasha wangu inini. Ndinatezva vake andidya. Ndikurwadza nezvamberwadza. Naye tsano baba Nomsi pane zuva here ramukambogara nana Queen kubva akazvariwa nababa naamai ndichivaona uyu ndinichigara naye ndakatomudzidzisa pane zuva here rakambozogara kumba kwenyu ndanzwa kuti makagara naye kumba kwenyu uyu handina kuti ndakaga aiuya kumba kwangu achita basa ndedare matu ati basa reda Queen aiwa ndidani nawo zvangu nasa tusipa judgment
mese muri vaviri muri padhizi toenda kwakatsuwa kumhondoro zvamuchanoitiwa ikoko zvinouraya ndochebvisa kurima epo pachena kudanana ipapa udaaunodanana gose apa izvezvi zvangu pari zvinoishe apa ndina mari ndaigona kupaka mukadzi kuti uda unoskino azo zvinouraya ine ndiri kuti handidanane navo asi zvavakaita vachinditeera ndiri kupopura kuti shuwa zvakaitika asi pakudana tasiri kudanana ndizoti bangu rangu vanga nepfunga dzipi nekuteera kwangu aita apa muri kupindura zvamabvunzo enu hanzi nenyaya yekuenda kuti munozemenewawo kumhondoro because panapa hatizokwanisa kuzemenewa kumashure uku zvakaitika nokuti musuru zvakona kuitika nenyaya yekuti uyu akanga pamaida kuitira ndo paanga ari animaona saka uku mani makunozemenewa kumashure uku hakuna zvakaitika i ndo zvekutsaranguva kuti izvo kana zvakaitika zveuraya nezvamunoitwa zvati saka hanzi muri kuti kudii torongwa here kuenda ikoko imimi handizive kuti zvinofamba sei zvinoitwa sei aiwa iwa kana makachena inotaura kuna mambo wedu kuendeko muri vaviri ndimotsvaga mari yemafuta motakwa namambo kuendese kupi kwakatsuwa ndonyaya iri pakakupindira ini ndazviona pakuda izvi anodanana nasisi anodanana nomunin'ina wacho imhosva huru muno munyika hazvibvumirwe zvakare munin'ina wachona ane murume wake dai anga ari kwatezvara taiti zvimwe zvinoendeka zvino anotoziva kuti uyu ane murume wake uye ndosvika futi ndotora mukadzi iyeyo imhosva huru nakwandiri zvakandirerukira munotaura naadeti zvaracho ndiripi pamusoro yodaro hanzvadzi dzangu dziripo tu matsotsi dziri kuchinjana murume hwani zvatisingazive sorry ndakudedza kuti queen nhasi uno wati vosta akaramba sisi wako ndo murume wako its okay iweyo sarudzo ndedzemurume wako dzauchapiwa kuti anobvumere kuti uri kuchinjana varume vaviri uri kudawe kudarika uyo waunogara naye mambo ndapedza sori kana ndatadza nzodzi dzangu pamba ndinochekera vana nematsotsi maviri aya kwini zvauri kuziva kuti waidanana pamusoro evedani ndandoda kuti ndingonyatso kutsvenenzera kuenda pamberi apa makandi pakanguva diki zvini zviri kundirambira mukoma kaizvo nezviri kundirambira mudzimai wangu kaizvo ndanchiti mudzimai wangu uyu pamberi pedare pamberi peatezvara shamwari ita zvinhu kuti funga vanhu toda kungokuonesa zvinizvi isheka ndane twezi ndine zvimwe zvinhu zvakawanda zvekumashure zvine umpo hune vamwe vanhu mukati ndo hwanga ndisingade kushandisa zvinhu zvakaoma kuti nditi kana tibaba avo vati vaona apa ndakausiya umbo hwese kusvika ndabuda pachena ndoda kungotangira panga ndasiyira paipe kuti ndakasumuka inini ndapedza kuita nyonga namukoma wangu andizvo ndakaenda kumba kune madzimai avo manyowana acho iwaya andizvo ndakasvika ndakaexplaina nyaya yangu madzimai angu ava maiguru angu avo vakanga varipo kuti mukoma havana kubvunziwa here nemukadzi wavo vachiti nhaiwe baba anoms ndo padanga remombe here pawaenda uchitoda kurovharira mombe mudanga danga reditendi rezambezi vhariri dziorera mudanga 1 mombe dzedu dzangu nedzemukoma andizvo ndo padanga remombe here pawaenda uchitoda kuvharira ichi mombe pawazokubatiwa nenin'ina wako kugomo kundipindure vakatadza kupindura kana 1 vakatadza kupindura kana 1 word andizvo ndoda ngodzokera kuna mai guru vangu vari mashure avo pandaya muno ndasingati mbofungidza kuti vachanditauriro zvakadaro zvazvo ndoda kuzamba 4 years andizvo vane 4 years vasiyana andizvo ndanza mukoma vachiti vanga vaenda kunonyengetedza pa4 years ndambonza muchivabvunza kuti pa4 years vane zuva ravakamboya here vati havana makwenzi vese waya
mungobata muchiita muchena right. Ndoda kudzoka pamashure futi right. Ini ndiri kuti ndakasuspenda adzimai vangu kuti vasataure nemukoma wangu zvabvuma pakuti kana timumbomubvunzawo kuti murume wako haana kususpenda here pamwe ndindataura chete kuti haana kususpenda here zvakazoita kuti ivo akwanise kutaura nemukoma wangu mugomo handi munyazonzwisa right. Ndida kudzoka pokupedzisira noti nyaya dzake dzakawanda dzosvika goronoi asi ndiri kuenda mamain points andiri kuenda nchibata pandati ndosiya zvekumashure. Mukoma wangu kana ndiripo pamba ndine mufana wangu aripo muno ari kumashure shure uko. Nyaya iyi yakaitika musi wa28 andizvo yaitika musi wa28 ndakazouya kuzomangara musi wa6 ndakatora kanguva ndakanyarara ndichifunga andimuzva panguva yandakatora ndakanyarara ndichifunga chakazondipa kusakisa cheche kuti ndizoita kuzogumbuka kunyanya kuti ndidarikidze kuuya madays waya anenge 4-5 ese aitika nyaya idzi pa 2 days nyaya dzabva kuitika idzi. Mukoma vakaenda kumba kumufana wangu uyo akagara kumashure uko vakasvika vakati ndauya shamwari ndoda kutaura nechi nemukoma wako ndoda mukumbira regerero andimunza mupana asati andiona kwandakauya nako nemombe ndakauya neroti iri nechemuzasi ndichienda kutent ndichinosvika patent ndopandakano mukoma wakabva wandiona patent pari open nepamba pavo vakabva vafamba vachiuya pandiri inini andimona nandiri mufana wandirogara naye pamba vasvika ipapo mufana waifunga akaridha game here kuti pane zvinge zvida kutaurika mbabva mukoma ndatanga kufamba ndichienda kumba nechemochadi yedu mukoma wakashingira kutera nomashure mangu tanga taita kakusati taudzana pamadhezi waya nezvakaitika izvozvo vakanditi mufana wangu very sorry ndauya kwauri kana ndichivanyepera vangatorambe nhasi nokuti vakutsvaga mapoints hamene kuti kumufana wangu vacharamba here futi kuti vakasvika vachitoda kumbira regerero right. Vakasvika kwandiri vakati mufana ndauya uri mufana wangu andizvo ndoda kukumbira uregero nyange uri mudiki pamerikana nezvakaitika kuti very sorry inini ndakaona kuti handisi kuda kuita mhinduro dzakawanda pamusoro pava ndakwanisa kuti mukoma nyaya yenyu maexplaina muri kukumbira regerero ndiri kuzinzwa maita basa asi sofa ndimune 1 ini ndine 0 handisida kuti anemi zvaira sei zvakawanda regai ndipenda kumba ndotsvaga cheni yangu hazvina kuperera ipapo ndipatagara saka vakaona tiso kuti paday 2 kapo after zvaitika saka funga vakaona kuti 3, 4, 5 mupana yaye anenge akanyarara ndibva vachienda kwavakaenda ndidhokta ipapa kune mombe akatadza kubereka ikoko kwakaenda ikoko ndibva vanosvika ndisingade kunyanya kushandisa mazita evanhu zvinourayisa kana kuti chinhu ndiye akazotaura zvakadai ndokwavakaenda ikoko ndibva vanosvika ikoko vakanosangana nemuzukuru wangu wakasangana naipapo ndivatanga kuvatsura futi enda kuita zvinonyadzisa munin'ina wako zvinhu zviri kuitika tiri kuziziva kuti zviri kuita se zviri kuitika but munin'ina wako ndopakuti mufana wacho ada kuganza stereki ada kushamisirisa stereki manje mukadzi wake ndakamupakusa ndonyaya yakazondidzimba stereki iyoyo mukadzi wake ndakamupakusa ndakamuita in and out andimona mukadzi wakapakusa wanditadzira ndanyarara madhezi ese aya 28 to 6 ndakanyarara wakuti wakamupakusa andimona ndakauya kumba nasvika ndati newe wakambopakusawo zvokuita seiwe nabamukuru wako unitsanangura kuti vakakupakusa zvenzira ipi chaichaizvo andimona ndakwanisa kunge ndichinyarara ndanyarara ndesingade kuenda ndichirwa mamapoints ekuti vanhu vanosvika kuzonetsana nati kudi iye so ndine 3 days pahwero social welfare ifunga 3 to 4 days right. Adzimai vava vanawo izvezvizvi vacho ivavo vekuvabvunza kuti wabva unovharira mombe patent andimona ndo pataundi chipi ndisingade kusvika malevhu ewaya ndachiti zvoperera mashure vauya kwandiri bamunini ndauya ndakati mati kudii kulezi ndakati nyaya ndinayo bamunini handisi kuti ndoda kuparidzira nyika kana kuti kudii ndiri kuziva zvinhu zvinonyadzisa mukoma wenyu akatadza zvakasvika kuti auya kuzokumbira regerero kwamuri andimonza saka nyaya ndiri kungokumbirawo bamunini ndeyekuti iye zvaakakumbira regerero kwamuri makaita sekuti manzvisa makanyarara pakaita kuti madays mukoma wenyu akazoshamidzika akuona tsamba yakuuya ichibva kupi kwamambo chipo chakazoitika bamunini toda ngotaurawo ndati inzai mudzegulezi nyaya iripo ndeyekuti chakazondirwadza stereki kana manga mambotaura izvozvo ivo mukoma washuwa vakauya vakakumbira regero zvamukutoziva takataura kudaro
inyaya yekuti vakufamba vachiganza vachitaura kuti mupanha yanoganza stereki mukadzi wake ndakamupakusa ndakamupedzera handimunza kupakusa kwakaita mukadzi wangu wakamupakusa zvenzira ipi chaiyo zvakasvika ndinogunza mukadzi wangu kuti nai wakapakusa zvokuita sei chaizvo handimukona saka imimi nyaya yenyu riri kudii vakati zvanga ndaona bamuni ndanchifunga kuti imimi ndimuridzi wenyaya makaitwa nyaya nemukomo iyi mukomo yakutonzisa tsitsi haasi kutsika township havasati vatsika township kubva vaitsika nhasi nokudarika nemota vachiuya kubva musi wa28 handimona nyaya iripo ndeyekuti bamuni togona kudzoserechi mari yenyu ndozvanga ndichifunga yamakabhadhara chi kudare kana matakudzosere mari yenyu imimi ndimune pawa yekuti ndichaendechi kudare motora mukomo wenyu momutongesera kumba mukomo wenyu sho akakanganisa kana kaenda mukoti iri ngonomutsitsirira nyaya kana pasina kana chitsotsi ndima iguru wangu apa ndakuda kupedzisa pamashure pacho ndakuda kuti mubvunze mudzimai wangu mukoma handamboti havapinda nepamba pangu kana ndiripo sepamashure panyisa ndasuspend vanokufura nekurodi ariko kuti mufana wangu anogona kupupura ndakatora nguva manje ini mutambi webhora pamanje ndataura ndezvepamashure ndanga ndakuti mukoma vakabuda mutaunji ndaivaseti vatungamiri kuti vabude ndovapa 2 minutes dzekubuda nditiyera kumashure kwavo ndatambudzika nemukoma ava varume kutaura ichokwadi nditautaura pana ndanda kutiyera kumashure kwavo ndovapa 2 minutes dzekuenda pamberi amene ndingopeta ndimene ndingopeta ndikukumbirawo ndanga ndakuvapa 2 minutes dzekupinda pamberi ngopinda pamberi vakapinda pamberi ndaimhanya dzinenge 8 minutes pamwe ndaita 8 minutes kusvika kwakapfupi kuya ichifika makasvika pamutsambiri pai 8 dzimwe dzenguva ndaita 10 ndainosvikirana nemukoma handipo wakwekwa vasingasvike pamba ndiripo kwe kwize nepamba straight vakanonanga ipapo vachisvika nepamba ipawe mubvunze ndila kuti mubvunze adzimai vangu murume wako anodana nanhingi murume wako anodana nanhingi handimunza ivava mukoma sadati mumbobvunza ava ndikunyepere zvese izvozvo amai mwana amene kuti ndikunyepa here zvandataura naiwe kwini iwewe kwini ndakutura yemunhasi inzwa mukoma ndada kuputsa imba yangu amene kuti kwini wacho ari kubvuma kutenderwa kuda kuputsa imba kwini taura chokwadi unoziva kuti chii chaitika vadzimi vako iwewe namwari wako wanga kuti mwari wako akazoona kuti iwe uda wakazviona pagiraundi wekurayamo ndosaka wakanzvengeswa kuti uzvibata wazvinzwa kwini inzwa edward wakamutsvakirwa nomunhu kwete handiti edward ndiye avhevha iwewo kwamuda amene ungatametsika makaita kana tete kana ungatizisa ndiye munhu wakabvumirwa namwari kuti umubvisire bhurugwa edward kwete munhu wese panyika zvinourayisa wazvinzwa unourayisa vanhu iwe wazvinzwa nasisi wako futi ndiye akakudzidzisa kumba kwasisi wako ikoko kando kwavabereki ikoko ndokuinjiniya wazvinzwa ndokuguest house kwamaisangana nani nabamukuru wako ndakutaura chokwadi because sisi wako vari kunzvenga munhu womunhu mukuru vari kuti achatasanura kudai but awandisa zvimwe saka tida kukutsura kuti kwini gara zvakanaka nembera ukaona waita mwana mumwe chete wakura chifunga mwana wawaita iwe ndaona tunayo isisu kana kupi kana ukaenda kwamejasi kupi tinokoshesa vana akwandi vana vatambure usina kufa vana vavatambure iwe wafa murume wako asara ari kwani handiti kwete kuti mwana atambudzike uri mupenyu wako rana mupenyu uru murume ari ku hatide kuzoona izvozvo handitika zvinourayisa zvokusiya murume wako asi murume wako aina mabonde kwete chavanonotsvaga napamukuruchi namunzi vachiti anzi vakakurira mumba pavo atezvara varipo muno indakanobvisa mari kwatezvara mukadzi ndakamutora kwatezvara kana murume wako vangandipukurire namunzi vachidara uite chifambi mukoma wako unaye nogona kuenda napira nyawu iye kuno mukoma wako eshedza murume wako emvunza atete unawo
asekuru navo wechivanhu chedu icho vari kubvunza handiti kana waona usade nezvaedwana mukutire pachena richamwana iyi ndageza maoko iyi usiya mwana waridza uri mupenyu iwo woenda kwako handiti inini chief mukadzi wangu ndomuda pandakutoona kuti iye ndiye asiri kuda imba kana ndakutotaura izvezvi ndakanyarara ndakafunga nyaya yevana yamukunze kutaurwa nevakuru kota vakoma vangu vese nevaningina vese varuko ndakati zvinhu zviri kuitika izvi ndinotora mukadzi ndotsiura mudzimai hazvina kutanga neyo but uona chazvanyanya kushatira mukoma ndichakuregerera handina kuti ndiri kuregerera saka murume wangu ndikumuda amai vava ndamezva anova mudzimai wangu tisu tinochengeta vana ivava saka kuti vatauro unomudare mamamu kana takupinda munomudare inoenezi chakafukidza dzimba hatitika imwe chete 350 kana dziri dzasangana dzese 9 something pa 30 days abatipeo factors ziturwa nyanyatopera uyamsaini baba tipeo change yakati change nacho